One to them, one Gwambi, one Gwambenesei, one Gwambe Mandandi, one Rasta no Chikanyama. Nasi kuma mafia kumandandi kuri kupena. Nasi tatsikwa na original ngwere. No intro. No intro. Enough info. Mutazi mkumongo. Hapana kwa one Gwambi. Long time. One Gwambi, one ngwere. One nation, one people. One king, one clown. Yes, sir. Up to the time, not down to the mind. Yes, sir. Man. Alise mongo. Amusko wani kamgetu. Yeah, man. Tungobone mwana fiesta uptown. Yeah, man. Ndile mchilaza waruko. Yeah, man. We're forward the thing, is mongo. Yes, sir. So the thing are going forward. Yes, sir. Yeah, inozanzi Mississippi, ayizotase? Yes, sir. Ayizofanane. Yes, sir. But nazi mkomo munda kuchakaika. Yeah, man. Takaona post page renyu. Yeah, man, done. Yes, sir. Yangi akato management. Chichi kunyazofamba zvakanakira mkomo. Mafans adongetozoti zvekufamba sei between ngwere nemanagement. Yeah, man. Yachinara off. Yeah, man. Yes, I big up unosevya. Big up vachada kutipa nguva yekutiterera. Vachinzi go set run. Run. Yeah, man. Because nisanda mbukuza public anything about. Ndima ka post there ba. Aiwa no. Amsinda ka post Gwambi. Amsinda ka post. Wallet account here in selling kile pa Facebook. All along he pays up for it. Ever since last year. Yenge chindwa na manager. Yes, sir. In the nanas achiripo ndiye I think ndiye atori editor and I think ndiye anto post on it. Yes, sir. Like everything. Yes, sir. Yeah, man, but I think utotango nasi nichatu post inini. Muradmin ro page. Page ndirangu ngirinzi. Gwambi. Yes, sir. Page ndirangu lele Gwambi. But pane unozamba basa pakati ama snitch na infama. Yes, sir. They try to take over everything you own. Yes, sir. Because in page rangu ni ngori na vakutanga. I built my own page. Page ni so page 260 something. Yeah. Yes, sir. Massive flavors. And I think they couldn't ndindirana ndega kupa. Ngoyese. Ndikupromise kuti ndo deserve what is not less than half a million. Half a million. Nemtrendiro makaita. Kuti nawangaita. Nditi ndakambo Gwambi. Ndiri kutrenda. Ini ndo wanzo ndakatofarira kuti ndichazo mambo uya pa live show ndichinopeka pa last. But na general bamba sina contract. Unozoti business newe nayo. Baza baba. Isusu pasa kusati kwedu. What matters is not kuti I contract. Waze mwangu. Because it's like life you face some different scenarios. Yes, sir. We face even the unexpected. And yes, sir. Saka sometimes the contract. Yes, sir. Inogona kusangechiwirana. Nezvikuitika pamwe musi uyoyo. Yes, sir. Andona. Because tunozoti mu life munosvika panguva yekuti something chine value ne demand. Chimwe chinoderera mutengo padzimwe dzenguva. So it not azvirambe zvingori zvichinzi chiri kwashuga chiri kwenyumimi cheshe ngomongo ndenda kubvunza kane issue yekusangana nemaartist nemamanagement ona Gwambi ndinocheresa inochirisa nenkila wamuziya yajewa. Remember Manarumi andaziya I live my life and anibofunda kata zvekura brand rangu rinonzi Silent Killer. Nyaya dzemaartist nemamanager avo inini ndati nyaya dzese dzakasiyana. Ndakaona mucomment section. Nyaya yangu haisi nyaya yamanager wako na manager waningi. Inasi kufananidza nyaya yangu nemumwe munhu. Because I think inini I'm 1 out of 1 million. Yes, sir. Wanzisa mwangu. Inini ndiri type yekuti mwanga that's why ndimo zviti ndiri battalion. Waza ndo fighter system inosimbiswa neBabylon. Yes, sir. Waza mwana mai. And ndiri you myself. Ipandaka kuintroduce manager wangu munyowani. Because before manager ngendinaye Euda Shambari. Yeah. Chakata kuti mwe problem but akati problem yakafanana. I see same problem but ngatingoti same issue kwete kuti same problem.
because ma tinaka uzama issues anwanzowanikwa pamari wazve mwangu pamari wakamuzoti a friend can turn enemy money make enemy anoziya nyangwe tambowirirana tinowaiza muupenyuka pamwe pacho kuti tanga toita mari ka kuri mwana tanga kukonzeresa ka makato split right hapana anombosplita pasati pane mari mwangu mafight ese anozotanga pane mari waiziya then euda pane tisatapedza nyaya pane issue yandobvunza kufcaf kufdem records yes sir mune maartist amakasaini here no tazondaita nene contracts tinangwere light tinangwere kwamutoko ngwere idhafu sorry me don't know that andakuya kuzoadressa the vanofotokopa nekulaminata artica handiya maiziya chinhu chichapa next level that's why I say big up next level futi ndopana vangu ndonepana vangu ipo kanzi next level even you have Tupac Shakur yutu wangu antobata camera but knows what is a bad artist. Yes sir. Yeah man, talented artist. A hip hop artist. Yeah man. Where's that? Ndinopana wangu ana killing. Batune pattern rawo ri different. Yeah man, want to tell sao. Yes sir. And inindi I'm there to support nezo. Ndoka kwanza but pane vanhu vakapinda sana ngwere light ngwere kwamtuka na ngwere chi vari kupusha maworks rano kudzosa zvinhu mashure avakwasodzosera chinhu mashure chakasvikira chakumberi chinhu chiri kumberi kwavo anga mangu ivo ngavatozive kuti vakubva vachimuka vasati vabuda mudzimba dzavo vaize mangu ngavatenge vazive kuti kana uchizviti uri ngwere unorepresente chii handeze zvikandisi inini obva warespekta ngwere sori zvenyu vanokombinaa ngwere light ngwere mk light ngwere yeblack nengwere yewhite aika aufa wakambona ngwere yeblack ichiro nengwere white ati ngwere kune one yekuleft neimwe yekuright neimwe inenge iri wrong imwe ichida fight imwe yacho ndeyekuti inenge ichida kungoimba masong handoziva kwete nokwana kwese maya hakuna ngwere inozonzi ngwere king kong hakuna ngwere yekumoroko wangu kana kanyange mukati kwane ngwere yekwamutoko ange ina ndikurambidze kuti ngwere dzekuma ecd dzepatv kana ngwere yekumakuwa yechipoko oright inini chandakasiyana nevanhu ivavo chandakasiyana navo ndichingoti chete inini ndingoriwo muimbi kunge iwo handika kana ndichikopera ndinokopera zvakangwara handikopere zita remunhu handizokopere iwewe kuti ineniwo ndinonzi ngwambi kakuti ine ndinonzi chioniso kwete tiri ngwambi kana kuti 1v1 nangwambi ndinenge ndiedza kuti chiwo ndotangopana nengwere ikazi ngwere light uda fight nengwere sori zvenyu alright thank god ndiripo ndikuzvipindura ndega vandise ndikuvaudza ndira inini handina munhu kana ndichikota wrong ndikataura neyengwere handifanira karwadziwa nendere waziva unozoti ngwere ingwere weri handonza yakachena right but kune vanhu vanenge vachifungira kuti tiri kumaweri waziva mwana mai ipabuda tupachase kune vanhu vane problem yekujaja vane problem yekuti ndiwandiroya nemajaji vachida kutokapa bhuku rangu ini nevaitojaje nini nemakavha hazvidzori nani but vatoya nemajaji kuzokava bhuku rangu ubva wasvika bhuku rangu ndakakava vese gadzoke kunyaya yedu euda nyaya yedu hatina kwainoenda tiri panyaya yedu tichaita tichi ona mwangu ini mwangu ndinakudza chinhu wangu kana ndiri painterview one handipesane nemubvunzo pesa ndakuzoti inini handakuya kuzobvunzwa wangu mubvunzo sori zvako ngwambi this is a different type of interview man and you know kuti inini ndoda kugara ndichiita zvinhu zvasandamboita man ndinatouya ndiri palevel rekuda kutoti ndiadrese chinhu changu tasandaya kustudio wangu ambandika malights mamics everything set I've got Benito so far on the baseline yabuka masequence arikugadzira right vanadozeti ngwera anogadzira semangomba futi right that's why ndatika kanga example kanda atoti tobva tatase takaite baba because isusu ya musicians man we are stylists waize mwangu it's like vamwe titi ma creators kwete titi say artificial intelligence emotional intelligence waize mwangu ma metaphor waize ma punchlines ada
Saka tichadresa kanya kedu akakanyaya kanya ka manager. I see most of the chinja mahobo kusaba gedu no. Amazing. But chikuru chamisa. Some people them are want to criticize. Yes sir. Before them realize. Mafanza leo yanzoziya chokwadi. Alright. Ine chakatwa na manager wangu. Yes sir. Akandiratidza imwe side ringakawandisa. Yes sir. Ndaziya kuti munhu ndizvo atorika. I don't think kuti taibisa pachi. Patsona. Basi zvino zvaitika ka. Shit happens. Handaize mwangu. Yes sir. Apana chandikambo ndakatwa zvinhu zvakawanda ndichifight kwa. But tikanda tadedza general tikataurana. Aiwa sorry. Atina chatinotaurana kana ndakatadza kana iye akatadza kutaura neni. Achine nguva. But akataura neni ruzhinji. Akana noposta pa account yasainkira kuti ndiri manager ndakutaya. Apa ichipostwa yapostwa na Senator Selenkira. Sema place pa album yangu njima release machi. Inini chipo chetu boys zangu. Ndadotara zvakawanda zvaileka mu office. Ma difficulties. It's unprofessional. Akanka miyende tanga kutaura zvimaside ari week pabasa rani. But inono kuzoti inono kutaura kuti inini almost 95% basa ndienda turiita. But mumuntu antadza kuti 5% basa rani para Selenkira kuti kwa 100. Po Selenkira ndakatanga imba gore 2006. Andoziza. But tasa general ndakabva mwana mai. Inini munhu akada check over. Andoziza. Ndatakachanda zve wanye. Ende alright. Inje ndozendi chekuti engakamirira iye kufonerwa kunzi muri kupi tuda silent muda mari muda saiti. Andoziza. Paitorwa mari nekugarirwa mari. Kuzosvika munhu azogarira mari yakawanda. Andika agarira mari yangu yakawanda. Ubatenga ka vehicle. Ini pane nyaya kunitsa ma streets yemota. Imotikari akatengera mukadzi wake iye. Ne motikari ne mari yasainkira ibasa. Andoziza. Mafanzi ndo zvangakamira. Right. Inini ndati wangu. Uyu munhu akanyora tsamba yekuramba chi basa. Muti akadownloada template rake kupi but template rake I'm sure kuti ndiri pa munoti inonzi chi Adobe chi awaza template. Yeah. Akaedita template. Ende template rake ukona manje. Rakakopora peswa kuti ungezitsare kuti amene silent skida and andaze mwana it's like zvese zvakatwe papoka. Yes sir. Ndezvoda kuvexa varu. Yes sir. Wese mwana wai. Yes sir. Kuvexa varu ndikuti the moment arizaina basa ndinda kutukwa manje. Ndiamgu ausugona makabva pana. Anda ndichengeteke. Makabva pana shamba. Anda ndichengeteke kuti wangu ndochekuta na manager. I'm a very hard working person. Tete munhu kuti masomo ngani. Aiwa. Amezwi. Ukamezha mangoma yayo. Uchendera kuti ingozi kana kuti unogona kusangana nenjodzi. Waita mwangu. Because inini andikwanise kumezha mangoma. Pafeya. Kana ndikatikosa kuti maverenga zvikura kuti ndadzikira work rate. Remember so data kama chengeta munhu akawanda acho. Andezi. Yes sir. If my album rangu. Yes sir. Right. Album rangu ringito chipo chekuti maobam angu anenge atoripo. Asati atomboda kutombo. I don't need to katombo ndi record ndibudisa album izvi. Unoziya. I think the mango man gonna suita my situations are same in life. Just sometimes in music yangu inosinga ne music yakuda. Yes sir. Mama wedza ndotaura anataura nasi unozomaona and after 2 years ato popular. Exactly. But thank you nano vanotora nguva kuti vanze maside yese. Inini as a professional artist andopinza munhu basa ne contract andopinza munhu basa pa Facebook and kama walina chande ni munhu kushandira pa Facebook. Weza mwana mai. That's when she respecta. I'm loyal to the manager. Zvosvika palevel kuti ndakata patience dzekuda ndakata almost 1 month ndokutsvaga munhu ndataura naye asingabatiki. Munhu asingadayire phone yangu inini kuti titaurirane. Because anonyebere for over 1 to 2 months tinazofesa ma difficulties ekunazoona kuti because kana even early booking kore ma bookings enyu anodonyazoziya angachida Selenkira kuti ma bookings famba sei. Selenkira kubva kudzaranda yangu kuti nyango pese pane ta manager ndataura kuti asisi zvinotadzisa kuti Selenkira umpe mari yake aite chini. Nyango ndikazendeta manager upi wamunofungidzira kuti akapenga zvinenge wangu vanhu ndaona ndachinjirwa nevanhu papa mari pakawanda. Wese mwangu. General Ovi
takatoita album Stodart last year vakatotora mari vanhu vakatodhama nemari vakazoyaneka 1000 vachindi vakanyorera chipepa chavo nemaexpense avo. Ndakati Mwari ngaakudzwe, ndotenda 1 chandakatotenda ndechoti ndalauncha album Simba Mukaka mupana wangu mangoma akaye ilife yedu waiza mwana mai apana chanomboita chedotoda kudisappointa vanhu ndakadasisa vanhu ndoto sometimes ndotoziva kuti pamwe pacho ndikada kuda kutobuka munhu ka inini ndini futi blame inodzoka kunani kuna Serenkila since Serenkila ari endi anonetsa haachengeteki Zimbabwe yanga ichitoti ndimi makaisa announcement hata blame but kana makutereranya kubva kwandiri ndini Serenkila andika ende izvi zvatotaura evidence iripo. Akatotenga motikari akatoposta kuti motikari yayo yatengera mukadzi wake pavalentine nemari yeisho pototaura nani nini. Can you imagine kuti anotonditiza alright sakufunga kwako tasvika kupi ndichida kubata munhu asingabatike iye haana charimukana any report alright pamari yeSwan mamusibiri direct notora mari ini kana ndikuswana zvandakaita ndakauya the previous day for sound check the next day tikauya Maxen pandakauya ndakauya naye and thinking kutoti tatouya tese panguva imwe chete ndisingazivi kuti iye alright million times inga ariko furani inini waiza mwana mwana because anobvira ambundudza nezvekuti kana uri inini kana kuti ini ndiri hama yako kana kuti ndiri mwana wamai yako nyangwe ndiri mumengo wako ungazofari here kuti ndirarame upenyu hwakadaro waiza ina nditorere blame yekuti silent killer unonzi hauna chainacho but chandinacho inini chandinipa confidence ngati mangu mangoma angu because asi kuti inini ndina zvakawanda zvinoitika ngwani takabva kwabva munoti munhu akatotenga kombi of which palakidzwa bhozvo boys kata kuti alright uombo ndimbokudze here mamashura alright andasangana nawo mukushanda kwandakaita nani matishima alright unozoti ndakasvika palevel rekuno rekuti ndiri kukwekwe ndiri kushow pandaenda iye hako kushokoko ari kwaatori pamwe anotenga nani yakana nasekalazi amen waize bona mena mambo kutaurira ndakashamusika ndiona newspaper Sunday Mail mamune interview yaamai vamanager wangu ndiza vakanyora zvinhu zvakawanda zvekuti unoona mwana mai ndakashayiwa kuti but kungave already amai vageneral then ina kuti reason kuti amai vageneral notogara mumusha general nekuda kwake mbiri. General is someone who wants to be famous zvosvika palevel rokuti anotonyora mari yekunoti abudiswe newspaper waiza. Can you imagine kuti one of my best friend munhu andobelieve kuti ndiye shamwari yaSerenkila a true loyal friend kwandiri Tigonzi akatomubhadhara kuti adrive motikari. Tigonzi mfeso wangu ndindakampa lingi ende ndakambomuti ini ndakamborwadziwa kuti angachisana dhiri naTigonzi because is my friend andoiza handikamboti ngwambise watsana dhiri na uyu wangu ndewangu andoiza mwana mai but kadhiri kacho katese kavakaita akakoma mwangu Tigonzi torilingira afana kutonyara ende Tigonzi akasikatozvizivi toziziva Tigonzi nekutengera kwaita general of mota kuchimoko Valentine apa vaindinoona mekumusha mai vake akatounza amai vake kuHarare kuti vaitwe interview vabude munewspaper chete ende amai vake zvavaitaura vaidhisa music yaSerenkila vachiti mwana wavo ari married vanaSerenkila anoimba zvinonyasira. Handimboziva kuti munoziva vantu mufungo kuti ini nditori ngwere yeGhetto Gospel handisizivi aitozoti havazivi ndimba gospel ndimba Ghetto Gospel waiza mwana wai kwete zvokufungidzira nazvo kuda kutaura nazvo kuda kunyepa ini ndandimba gospel Ghetto Gospel music alright ndiri dhamu ndiri dziva remalyrics waiza mwana wai kana chikosoti I can voice pan anything zvatona yanhasi yaisi it's not just an interview but it's an experience. I don't want to sell in Kila no record the same music. Right, and everything. I want people want to see everything. Yes, I. Because not that you mwana mai. Yes, I. Don't say boys. Upenyu aufana kusaba kudaro. How can you victimize the victim? How can you criticize before you realize? Wazema mwana mai. But you need to ban hapa.
Zvezvo ndogona kufungirwa ndogona kutaurwa. Chandokasotara ndechoti macomments anotaurwa akawanda akashata. Ndinotomaona ndinotomaverenga mwana mai. Antazi I'm consent. Because vanhu vari kuti Ngwera manage. Right. Say what Ngwera manage. Ndozvo kubva kumafans. Hanzi kozi vakabva kuna Elder Shambari. Right. Ko ndobokuvunza. Ndakuti wewe ko mahopo mahopo wako iwo. Akangomuka chiti pabiwa pakambani. Akutotera kuti akasina kuti areva denga aripo saka zvinhu zvadisappear here. Alright. Boys, sanekila manager yake because manager wake akamutorera 5000 yake. Oba anotenga hana kumudza, oba anotenga motikari obata sei. Obata 2 months achimutiza, asikadotora naye, haasi kumudza kuti pane show yakati, pane wane munhu akati, zote waza even mari yangu mumweni ndonokudza kuti anda mari mumwe but andikabude chiti. Anda mari. Acha brand rangu ndinochizika. Ndinchita. Waza mwangu. I've been through this. If you ask in I'll tell you because I was there. I was there from day one. Wanzoi. Zvetsane kila kabva kuna Shambari akabva kunani. Kana ndotara kwakabva silent ka. Mutangotaura kuma street kwa akabva. Kubva kuna Elder Shambari. Kusati kwana Elder Shambari. Shambari ndinda katomisa muzvinhu zvangu, uma number angu. Ndatamupa respect. Shambari ngangoro promoter woku Victoria Falls. Achakambomutoti aite interested kushanda nenchi. Chakatoti arambe basa chi. Kakanuna kanenge kazhika ka a good dancer who know the best time to leave the stage. Yes. Andisa munhu akava kuzotamba jamani kundiratidza kuti manager wangu ka ngari kutamba eposanya dzake iyi kusvika pakuindosa vanhu vari kuimitate brand rangu vachindidhisa pabrand rangu ungaposte munhu kudhisa munhu boys Ngwere yese ndiye mkela itc Ngwere yemulonyeni. Maiza boys. Ngune Ngwere yemulonyeni. Not on my platform. Sorry Jane. Inini ona boys ndakudza chinhu wani. Yes sir. Wamba pambacho atidi noise. Atidi tikunzi tinzi tinorwadziwa because atina ma feelings ekurwadziwa neart yakasikwa naMwari andike. Inini andifunge zvinhu out inside the box chat. Yes sir. Nditoda kutopinda nemukati memasuks. Anondiza. Yes. Inside the ox. Inyango chichoks. Ma fox wazi. Yes sir. Wana mwangu. Yes sir. Ndokeza kukutaura kuti inini kusati kwangu. The first time ndaona zvinhu zvakawanda mwana mai ndaudzwa zvakawanda ndacriticizwa vanhu vatadza kana kutoniterera vakawanda vacho because they vatoya nemajaji kuzokava bhuku rani. Yes sir. Vasina makavu. Ine nda kundikudze mwanga ndanzwa ndataura iko zvina munhu kake nikani chidzwa nawo vanhu vanotitaura kuti mudala hapana mukuregerera vachinikirina brand inochitaseka vakutokubirai wandonyimwe rini jembe maokei nenzara sanekila vanodai kumakwenyu ndoda patakshon kumura mabhanzi ndikumbura mabhanzi ndiniserenkira right and as long as kuma videos zvofamba sei management iri kushanda sorry inini I think best video rangu right ngere ichikayo Mwari I think akakosa 500 and something. Waiza mari yoyo imari yangu yanenda kazi yapisa. Remember brand utisa inisane kina ndokutudika kwani kwaseta mari yangu. Waiza mari yangu ndoisa mchi brand yangu. Waiza mwana mai. Yes. Saka tingasworeke tingaite sei but munotina anonga achitibira bozi zvakutanga zviri pamutemo. Waiza amoni kana uri mboko zvinongonzi always but mboko haimboshandi kunzi yashandira kuti munhu adye hando slap trade yakapera haisiriyo saka toti takasununguka isu tindisandasununguka muri munhu apo totikusungirwa mhosva dzatinopara toti futi kutukirwa toti ndakabirwa ndakatsarwa inini yamashanda. Alright ko iwo wege wao wantarisa ka usati wanyotora zvakawanda pane zvandikapfeka mwana mai zvandakapfeka asi zvemune munhu baba ndeze mwana mai mutingameka upenyu hwangu inini I provide for myself. Where's mwana mai in music ndakati life ndorarama I celebrate life through music. Without music ndokunokumbira Mwari kuzurura ndotambudzirwa iyi panyika. Yes sir. Mwangu ko Elder pane last year painzi Silent Killer asikuya kumashows pamabookings chizvainyatofamba sei maya last year hapana show yangu andisina kuenda last year. Right, let me tell you something.
ndiri more professional kusvika palevel kuti unoziva maona mani. Ini nditape brand yetonoona trusta up to level yekuti ndikasione ndege ndakuzvitemba ndotera neyangu kuchoza makatira ndakatera kusho nash ndakata successful inonzi very successful tour waiza maona mani nenash pens gwera taberuli ndudza kuti kana manager wangu anga aripo here imaraundi yese manager wangu aizongwanika kunash pens achinotora mari chete ende ndimbokudza here pakauya mari yangu yekuchiredzi nekumasvingo kuti Friday tiri kuchiredzi Sunday tiri kumasvingo handiya pakauya mari yangu handiya imari ye2 mashows angu handiya saka I think ingetori marini is like about ingeri 1.6 at that time ndo mari ingeri payment ingeri disto pa icho mari yoyo akano daizgobva anotora mari atora mari obva anofonera ava ndipano wangu ndikuzoita kuomerwa ndio uyombotora chi mari ambokuritisa waya pa 1.6 ende inini ndakagara kumba ndakatoomera ndakatota manager wangu andondifunga akufunga akuzati sakoti andi ndakaomera zvemanje andamara ndio ubatase ndambokuritisa chi ngata ndo kugona kushanda chi neakoma kaugweze ndatonakirwawo ndatotenda nepandakwanisa kuitirwa ngwani weza mwana because panoitwa chakanaka ukazorambe andoziva ende zvechokwadi inzatiwei kuri kunzi mari aindikweretisa zvishuwa mablessings aito munamatira toti mari mukombererechi but yange iri mari yenyu hanzi kuendawo pakuzorova mari yangu inini yapiwa 1.6 ndio andakwereteswa $100 sezvinei hazvo semunenge akaexpecta mari yake ndakamba semunhu aingaida mari yake is like ndakatozvina toti right ndakatotenda manager maita bow apa ndezota nonipa 10 vachienda kuwai wazondipa chi 50 ngati still mira mundifambe ane mari dzake ndosaka ari kudaro chimira ndifambira mari yangu kuNash TV wanzisa mwana mai was Nash company hombe no badara andimbofuna ndakavhunduka mari yangu kuNash andipetaka wari mari yangu yekuNash ndinozoziva kuti inenge iri safe but to my surprise ndasvika kunchitsanonzi general was 9 am general akakoleta payment nesignature yake mufunge zvenyu ndakandaritena ko kwaari kuti German ndiri kuNash pens ko payment yamareceive zvikanzi ini mindiro yacho pane mubvunzo wamuna mubvunzo unoshayika minduro ini nditori nemhinduro dzinopera mubvunzo unomboziva ina pacha unondibvunza chandisina mhinduro ndati ndinaidzimwe futi mhinduro pamusoro pemubvunzo yamusina imimi but iye akashaya mhinduro wanzeri mhinduro yaakazoitaka akataridza kunetsekana nekunyara kushaya pekuhwanda murume mukuru wandoanzisa akashaya pekunge akahwandiri murume mukuru muri muhombe ine akuti see that then inini futi mwana mangu ndiri riu mwangu wakuta kusenda katozvona kuti mundaraunda ndoziva business rake pampacho ndinotori neidea kutoziva kuti munhu aneka kutonohodha nemari yangu kamka anenge anotoita ombotenderedza because mari dzacho mabudira dzaita mwana maika to my surprise right pane nguva yatazosvika nguva yekuti inini ndakufanira kuti iye pamari yandinayo afanira ndiwedzera imwe amount ndakutenga sini yangu ndakutenga motikari yangu no100 munhu akanondiitira pops dzekuti anonondipa mari yangu yaagara yaane 3 weeks yaya kuNash yaya anayo asati andipa ndo yadondipa musi wandondotenga motikari yangu yeti inini pamari yangu yemotikari pashoti amount yekuti ndiri kumuti ngachiisa chi ishoma yacho yekudiwa anobva atorere kuNash yaanondi obva andipa andoziva kuti iye I think nje one enemy of progress yekudoti akadakuaita kuti motikari angasingatodi kuti ndiiti because kusvika pakuzoti akatoteka komba ndachibva wabva mulonji ndakatomutenda kuti dzabva mulonji was successful andoona nyange ine ndakazondisina ndakapiwa 1000 andoona ndakaona boys nekuona kwandikaita nefese yangu kufitwa kwayakaitwa nekunyeba nekuba saka izvozvi Serinkiller ana manager so right officially now I'm free to analyze ndakubvumidza kushare kune munhu wese kuti inini ndiri independent artist
from day one. When kana pesa hapa ndinongori one is not manager. But mchazoda manager in future cannot. My German manager always need a manager. Or I always manage myself. Andika. Inini I know what I can manage. Wanzona mo. Was there? Yes, I've been from day one in the report. The report remember said the killer started puchika. Andwanzo. What ndimo nokutona mwana mai. Chandotoza nozeza pazvose. Kuita number 1. But pesa bangata number 1. Andazombozifarira. Pesa kama 1. Andambozifarira. Vesa nayo ndachamura achina nozvo kanaka. Ndapa respect yo. Sha idini kumanager side killer kunenge kumanager ma airtime anenge akachonzi. Aiza kuskrecha nekuita se nekuyenda. Wanzo iri mwana mai. Yes sir. Ore side killer 95% ya anozvitira. Senekila hapa ndiri kurekoda. Senekila anto alright. Anohaiwa senekila alright. Last time ngazoti shwa yatika organize tigers. Yoba mulonjera amcheti. Iri kusutata. Mama but mama shows mama saya. Fonero ma bookings. Bookings. And the promoters they pay good money, good price. Yes sir. And in kusika ndichibanda ndikuti anonzi show case. And send me to show off. Mandita show off ndio awa. Ndokuti adawanza akapenga anazina adata yiri kumba kwake but ini asatoti nini ka nditengo yangu mota. Chindudzo. Ini andakabva nazi nini? Ndono tamboko but kwete mboko kusika pale bulu kusanga ndisingaziyo kuti ndikatopowa mari yoyo. Mulomo kuna kuyengawo. Cha ndinotorumuna ndikatopowa mari kana jetika. Soko ndotadza kunoitenga cha. Ndinotengo chete. Ende pandotetenga ndozokuna mumachata motota. Akandege kani basa ri. Usatakatenga kanopushia kuti basa. Uzandotenga matanasi. Weze? Yes sir. Ndone shungu. Achanikatadza. Yes sir. Andikumbire dzenzedzana na weekend. Zema boss amkumbire. Jamani andipiwe mari isiri mari. Sikamungoti pana patika nti say week leo. Aisa GT6 apa. Ndata andikumbire. Koto danza anditambire. Right. Andinandidze kutambira. Ndotambireko. Ndimotende kuti mudziwedzerai pamabvisa because ndimi. Yes sir yeah. Like wingi ari pa performance wana katoma magava. Yes sir. Lion go get the money. What's a big man? Yes sir. Big man is an inspiration and a good example for us all to follow. What is it? Yes sir. Right. Papa knows it's not money. It make you a better person. Yes sir. Wanziza mwana mai. But inini I can prefer to save lingira yangu ne ukama wangu. Ne munu. Wanzize mwana mai. Kufura mari. Yes sir. That's why ndakata patient. From day wangu. Watasama days akabida mari zobu. Ndoko vuzo nasi didi ndiyani. Asadza we. Say ndanga ndisina kuposta, ndisina kutaura, ndisina kutasi. Why? Ufana ndidi upost. Alright. Since I check in the page ruru. Andika. Yes sir. Samwe. Inenda tota hapo. Neto zana mtsura but mwangu. Unozokanda, unozoposta kama sometimes. Ajiko. Andika. Semuna ne excess ya content yangu yakuandira ku. Inini? Thank you for whatever ngwele light. Andika. Yes sir. Uzando faraji. Ndofarati chokati chino kubuda pa chino ngezuda. Hauwande nosene chigunu. Andika. Right, manager wangu auya achiti sani kila uyaraka photocopy ya photocopy ndagadzirwa replacement saka ndikauraiwa musachenyu vakandi replace kudhara right vakasara vachi kuzononyora tsamba kaclip kavakaona anzoi pafacebook kaclip kandikatona napilani like ndakangotaura madimikire ekungoti nini mari yangu ndida chete wakambotaura kurwa clip ndida mari yangu then munobata from that moment anyimwa bere ndirake kototi anyumwa anombonyumwa unoti asumwa handiti uzare kwezangu asumwa handiti yes sir wazere yana mai but asikuziva kuti pamwe pacho ka munhu wakatuma akanati akashandisa duma ande rakashandisa apapo waiza mwana mai unoona kuti ukundionera ukundizuma ina handisi kukuona iwe munhu ndizuma but ina ndikunanije kukuzuma pane nyanda ubvunza chiterera sandapedza kupindura kasi andakuya kuinda bvunzo
ndakuzo addressa nyaya yenyu. Saka inini ukanisanje flow nenyaya dzangu dzakakwirisa kwa mindotaura ka1 pagore amutauri mukazonga chitaura futi ndenda kupenga alright from now I will let silent do the killing sezita ndati inini I'm not doing the killing anymore. I will kill them with the silence and I will let silent ndiye achaita the killer runararo andisina naro navo vandatidza mwoyo wandavatenda inini navo tinofanana ndetakafanana oza cha inini handisi kumhanya handisi kutsvaga futi manager handisi kuramba futi handisi kuti handisida ona manager vanogona toya nemaofa zavo but inini ndagara ndine mamwe options ari better ndine someone ari more qualified kuti handifenda kama exposer I will behave unge pasina zvakatasi right now ndikutira kupika broken pieces like ndanda kudzenda 22 months andashoya yakabva kuna manager last year ndakatoitengera impisi wangu yatima yebedze rake ende jamani my show yangu I love the turn up yes inonzi pane ngwere iko zvinuka it's like I'm becoming the most influential the most talked about the more what nditirende zvake ndihembe and musandijaje nekuda kwehembe kana nemhepo dzabva kuchamhembe waza mwana mai inini pazvinhu zvangu ghetto defender kimbembe waza kasongo wagadzira kasongo ira jamani ona sorry zvenyu ndindokumbira regerero kuti alright Zimbabwe zviri pachena munozviona isusu tiri nherera dzamunoziva dzamunoona dzamunotomboseka kuti inherera dzekutoti ndine nzara vakatombondishairira pamapavo vakanditi zvandiri handidizebhunge ndiri pavari handiwana but ivo ndazoshamisa ivo ndo vakuda kuuya pandiri inini but ini vendiudza kuti inini vanhu avakava vaitoita life yavo ndosandati ine ndiripo handachandoudzwa ngwambe zvakawanda zvandoitwa zvandovaregerera ngwambe wamudzwa wandoitaura kuti nezuro papa thank you my fans but imagine ndiserengera apa 1000 pazvese zvakaitika izvo hapana chamakambotaura handana wanda ndikataura ende go and check newspaper kuti hapana here interview yamai vake vachita kuti mwana wavo akutotadza kugara zvakanaka nechi saka pasarenki handika ambai vacho vaitondibhlema but ivo dei vaitoziyavo zvekurima nzuru alright handa amai vacho manzi pako dei vanga varipo vangu next waleti vangu manje ndabva ndatoenda newspaper kumba kwavo ndisingatombwaunzi ndatoenda navo because ndisaninkira remember hapo bageti vanobiwa hapo waleti anenge aba ndiye wanzisa chandada kutaura ukanzati pabiwa hapana munhu aba ndima hopo because mahopo kana acheka pageti 1 month chichakadaro kadziri kakeka chatoti ashaikwe ndochaita kuti atase abari hozere mwana mai vanhu jama remember kuna munhu anobva uko kuyozobira serenki the only man anokwasobira serenki munhu wandinayo anokwasoreceiva mari yani dzatsona mangweri light akabudiswa asi handisi kukumba regeti sori ndakatyora mabhanditi aiwa handisi kuapologize handisi kusimba taiza kana kutira kuda kunzwirwa tsitsi ndinotorwara but handisati ndambotaura pamaiku ndikurwara ndabirwa mari yowe ndatizwa naye ndanzari so ndiri kunzari so anokuzvona mwana mai zvese izvozvo chirikuda chitika handaza mwana mai inini ndinoedza kunguti let silence ndikutechi killing remember mari yavari kuba kubewa brand raserenki yokufunga kwako woserekea kuti mumwe tatopedze azidatanga ngwambi pazvichatotangira vakawanda vacho vanenge vakaenda mapanga nemazipfumo pasi benito wapapi utari papi zvibude raredi bosa nao takuita inonzi takontinue everyday life yedu yatorarama ndina manager sina manager wese ndisina boys ndisina pane pasina mweya tsvina mweya pamba chokuwanda kunokonzeresa matambudziko
akatange iyayo vanhu vacho havana mari vaitotsvaga pekutomukira kuti vahodhe ma-LCD glass avo kuDubai. Alright, but ona silent ina ndakwenda unohodha cheap, but profit yada kudya inhasi hangazi kuti sevana takambenge tiri ma-street kids tatova ma-street fathers yakashandirwa wanzeri mwana mai from street kid to be a rich kid. Ndoza ndacross and ndaenda overseas. I've been in Europe and I'm going back to Europe. Pese chandoziva ndechekuti kufu nyangwe after tafa anozwa nyangwe mageneration achazouya ina ndoni pachadilitwa but musati mati maona amunacha mati maona simba mkaka baba ndakanzi usanete sango rinozokupa kanachi wanete ina sanda tunita ko panchatanga uzopowa nesango kodenga sango pangazidenga sango ndodatichi chirimo yanzi chimuninga anozoe zvese zvazvandozvipira kuti kuvapfana tinenge tichichallenja ngwe ngavambotanga vambogona kuita kana kuti zvitengera kana even underpen jeje vaziva bozokona pambacho ka ngatisanakirwe nekuda kuita pops pambe pemashops vaziva mwana mai dzagara idzi varomire rinenge ribgomba aiwa vangu ini handisiri mugomba kana mukuchira kagomba wanzei ini ndiri bomba rinoputikira nyangwe magrenades ndiri bomba rekuti inzi ndiri rubber stopper wanzei ini boy zangu makanitarisira so vandotaura zvokudhakwa kwangu ichandikonangodza ndichemuti handiramba kuti handidhakwi but ndozviramba kuti pambacho pamune muchiti ndakadhakwa pambacho ndenitori soba unoziva pampacho nditori soba kudaro ndotonzi ndakadhakwa saka akadhakwa handizoti bhuku ndakarikavha here inini ndakarikavha zvakaita se zvakadhakwa kana kuti ikavha yavakaisania nemajaji avo nondisa bcause ndinotongerwa kavha yakaiswa navo iwe nemajaji remember zvikuti vati nditukwe ininika isha ndotukewa baba wabhamu rangu hanzi valonja bhamu ndisisipo mainge ave navo ini nditoni manhamba mangani asandabudisa nditoni mwana ndingachengeta abhamu rangu vasati vatiteerera vakanzwa ndopoma kulaza murungu vamwe vakanzwawo vakanzwa but madhaya vanoteera senengila vari kunzwa mangu mangu and vari kuenda magood comments but kune vamwe vari kuyanika saidi kamwe kekuti vamwe vacho vanoshandira vanonhu vanoshandira vari muindustry. Remember industry yatiri industry mangu mambo ndi mambo but mulambo ndi mulambo futi andika right mambo akuna mambo wechikwambo antaura achi mbambo kana kuti musambo kana kuti hanzi masuru mbambo kana kuti ika ndisi mkwambo anyarari andichaurunzisia matambo andijonzerwe tutambo kana kunzi chibhadhara rusambo ndise mwana mai yes sir nyamuchizoda kuchazorora panchazorora andonze mwana mai yes sir pasari yangu ndichazongozorora musanchatazi ndichazorora anoze bezangu zvemanje handi at least asanda broka mabhazi ndichine mayutom ese kufika fikini andisinova andibvume zvokunzi ndiyakubhawa na 12 kubhawa kwandointroducewa na 4 ndotenzangu andipenge sori zvenyu mafakule mama mafanza ndipoko ndopenga zvokusvika pakusagona kubata time sori zvenyu nekusanzwisisa kwamunotoitawo zvenyu imhepo dzenyu nekusaziva kufa kwenyu handika kufenda kwenyu nekufafa kwenyu ndekwenyu vaiza mwa inini upenyu hwangu ndehwangu lebo brand iri nderangu parikatanga rakatotanga tiri kumabhini pasinana wana appreciate iko zvinoyo tiri kulesa Manchester wangu unombozera kuti pakapoka kanzi North Pole pepe kana motombodiombo kasvikure tikapoka kachika ukuzemuro chipoche utora vija pakadenderedzwa ke pepe pamademeshezi vari pachinzi chi wangu wakamboburikira kana ku Istanbul in Turkey wangoroka raundi kako apo chinzi nemwe munhu rimboko unjilaza varungu chona kukundwa kwavanozoitwa nemboko inokotenana kusangwa ndakapinda after big man
wangu pachipisa ndini ndega wani muyuta akasimbiswa nemagafa umvere pana vanhu vese vachamba mangoma kuti hanzi tokaka ende nenyika but akasiyachi dhanzi hanzi rest in peace Sauro chibaba akafira mangoma dhanzi akabva senengira akaloka mastreets kubva akiya abva aisa muongo dhanzi pick up wingi waize mwangu madhara yamagafa pano yes andikunya bere ukatotendawo mune chakanaka hauzomuboka safa mwana mai yes waize andikunya bere mwana mai big up magafa anyway exactly big up celebrate magafa waize watch and learn yes and inini someone really ukuthi zangu it's organic ndisena account yangu ibe YouTube yangu izo neji ine as little as 8000 how not to how usathi how it why because of the disorganized management waste management on this is a doctor zvichireva kuti hapana anepusha YouTube one chin one avaipusha YouTube and number two vision yavo nefocus yavo haisipa apo vari kuda kunzi chete pauya mutori mari nekuzviadvertise nekutoda kutobuda ivo patv kuti havada kuexposure kuda like artist they don't care about my career they don't fucking care about kuti what are going to happen tomorrow before vasati vaintroduce silent killer manager wangu kana ndiweyo ungaudzwe nemanager kunzi manager wako ndi ainsista kuti DJ ngachu ya connect boss pana kanzi pana management narunge patika miscommunication akatonifonera pakazonifonera zvochokwadi akanifonera ndatopa I think ndani that's why 200 meters tumsvike pa ndisvike pa city sports kuti hanzi wakupi wakudiwa unonoka pabasa ini ndinonoka pabasa pakuita sei but ndakatogara ndakamirira I was waiting but I was waiting somewhere kuti ndomira ndakapakiswa mota ndakagadzwa mukamota ndakabvariswa kawindo waize mwangu pachicelebrity ini celebrity chocho ndechechifrizit inini pano hangu remember ndisandambouza ndi pano hangu I've been in Zambia, I've been in Botswana, I've been in right Addis Ababa ndakatopurona kunyangwa hangu ndaita 3 hours ndakamirira ndege andaza ndakabhuko one night yekurara Addis Ababa andaza I've been in Turkey, I've been in Dubai, I've been in ndakatoona base ndakwana Hyundai ndakwana wai ndakwana magai zvese ndakazviona mwangu wese but that inini andabura ndambopuwa chinhu chandinoshandira wese mwangu I won't sell out anditengese ende hapana notengesera andikwereteswe ndichiziya wangu unomboziva chinhu wani ko ukazonziwo pepe patikatadhirene wakatengesa ndipo wakabva watengesa so unoziva kuti vanhu vakawanda vakatengesa so nekwete nekuti vaida nekuti chi nekusaziya vamwe vakafoswa urisira pamahani pange papa waza ndopanozvanana pidhidi wazatipapana makuta se bikazini wangu titakuita sei pakuita sei pasikiriri German andobva ndambotambira kana Batman bar I never drive a Batman car I never drink in a Batman bar I was alright tikanzwa kuti mabatman akasvika panzvimbo isusu count kuti we gone no map if the Batman gone we gone waziva miso yetu ja I never fuck the battle from the day me ban woman after the woman them gone waziva mwangu Benito wapapi man usati pa wapapi Benito man Senator Tinsley brr mapanza nombono ringwira anogadzira sema ngo ready mizwanya Pani university area. A creative. yes sir Not inside or can I put outside the book. But if it inside my socks. Set up the question. Oh, something